Ninginon ziye blawa ye. Ya wita vat gaye Western Town gaye. Dosu giri wama wose. Adifari wengwe chifaranza jika kusika. Kata shika zino segeza. Ende zino siririsa. Ende zino jemeza. Tarisa wone kushubika kukwita vana. Vana wangu vamwari kukumbira dzimari havasikuenda kuzvikoro zvinhu zvese zvakangodonha pasi hapana chakanaka migwagwa unongofamba iri guchu mabhotoro everywhere ende mabhini haasi kutakurwa kana makagara mumba nhunzi munotoita zvekupuma because mabhini gaatakurweka postman haachafamba motikari dzemabhini hakusina saka apa toonekwa tichiita namakakatanwa ekutonga why are we doing that are we supposed kuti tiise musoro pamwe chete tivake nyika nyika yanga ine zvinhu zvayo but kuba kwanyanya ende kuba kwawandisa munhu wese yaambavha from the top to the bottom hapana asiri mbavha kana hama yako chaiyo inokubata kwiyo nhamo iriku yakaoma haisi yekutamba nayo aiwa asati nabhona nhamo yakara munomerekana makagara so mavoti tiri kumbofara umo magetsi bum makusina magetsi ko chii chiri kuitika mvura my way. That's why vanhu vachirwara nezvirwere zvakasiyana-siyana unebvisa mutabhu inenge yakatosviba kudhara yongogeza kuti hapana zvandingaite yakomana.